Ya. Ulitani kwewe? Ina ndisikufara. Uli bwino? Ndiri bwino. Ine Kanyemba. Nchani chikukushupa? Ndikuwawa. Ya wakarowa nasi ndio drip kai. Drip. Drip. Kwanza kudiko. Ona kana zisora nachipwa na Andrew Mpembe. Asatazvona. Wana Andrew anodzizira kupi. Tinoataura kuti aimbondoshamwaridza na Mr. Chimedza, Mr. Bachelor Republic. Mr. Bachelor's Republic baba na mai Chimedza. Vanochiona nasi. Vanochiona nasi. Ndakarova drip. Asi wapfekera speed. Uyu speed ari muno. Speed ari kutrenda. Ari kutrenda. Ndakazomona kuti Bablasika. Ndakati kana makutora zvinhu zvakadai so makuisa pa international green platform. Panodawo at least tamboti vake mamwe matrabablasika. Vakatorei. Drip angarutra Bablasika. Ayo kabati yangu yakashatei. Aiwa ina chayakashata. Haina chayakashata nokuti paya yakasangana neAfrica Africa si heavyweight woman ndizvo. Heka. Saka vakakanganisa. Vachikwekweta kudai so. Vachikwekweta. Ndakamona ari pana mbuya nehanda ka. Ndizvozvo. Heka. Ndakona Hope Masike pana mbuya nehanda paya. Hapana kana zvese zvanga zvakarongeka. Ndizvozvo. Zvese zvanga zvakarongeka wani. Tisina kundifadza incident yakaitika nezuro mutaundi. Ya. Usati wabata incident nepanyaya ya speed. Ndakana pakazosangana nearumbwana wanyawo wagure mumbaro. Kana kuti vanofana kubvisirwa mari ka. Yobvisa mari instead yokuti vatambire zvakanaka wakaita yokuti yokubvuta zvikana speed. Serious? Achibvunza kuti what's going on zvikanzi wo. Chigure chakapindura. Ngoti wo. Speed akavhunduka. Vangofanana nevanhu venhekwe ka. Kana vachikupa bute ka. Vanoita kudhonza. Ndokuti zviye zvakawanda. But aiwa. Ukada kutarisa kuti ndakaona pana airport road. Yes. Uri pa inonzi chi road ndi usati wasvika pa Aki. Andi pana Harare Drive. Before pa marobot ari matsuri panapa. Okay. Uchenda ku pa Jongwe Kanyemba injira yache St. Patrick's. Andituri muna airport road wadarika St. Patrick's. Pamberi apapo pane zveto zvekuveza nechi akasvika ipapo speed. Zvikanzi kudini? Akaroerwa traditional dance. Akatendera Harare. Akanakirwa. Ukada kutarisa panyika dzafamba muAfrica, kusanganisira ka Mozambique, South Africa, Eswatini, Zimbabwe iri kutrenda. Vanhu vaida kuona zvinokuitika muZimbabwe vakawanda. Aiwa vakawanda Kanyemba. Aiwa. Koyo vantu vanenge vachifuna kuona Kanyemba. Saka tinobva tavaratidzwa taiwa this is Zimbabwe. Ndizvozvo. Yakhala Zimbabwe irakoma. Mozotora speed mumuratidze Foros. Yes, ari kuenda. Mumuratidza Victoria Falls. Ari kuenda. Great Zimbabwe. Mutaraz. Anofana kuti pa zipline. Victoria Falls, Great Zimbabwe, Mutaraz. Achaenda kune dzimwe nyika muAfrica. Matyira anoita baba wako, daddy wako, former daddy, baba mumu. Former dad, say kuti former dad. Ndiwo ka vari panyanga. Anisanda chinja kabisa vekete. Akati chokuya birth certificate Kanyemba tiende kwa Mr. Zvitsva. Kumisa Zvitsvaka. Kazvomunyati anisanda chinja ka. Pa weekend ndopandiri kuchinja. Ndopandiri kuchinja. Asi wasudo kuchinja. Wakaenda kumutarazi ndoda kuchinja. No, inini ndokotedzera zvanenge waita. Wati vanotya honorable Charles Mufaro. Ndosiya Manchester United nani. Izvo hazvidewo ka midzimu iri wiki kunge yako iyi iye yekujamba wakadai iriko inonzi ibhanchere unojamba wakadai so kotambura tambo ikadambuka panoda maweitsi kapaipaipoda maweitsi ungakwidza munhu akaita sabhaloi hainini hanitombodi zvangu kutambira mumadzi kusenzekera mumadzi Kanyemba naumwe mumakuti unenge uchiita ngati motamburuka tesiyeni isedhiso wakuita tani wanzayo wakufamba wangochitaura nyaya yakaitika incident yakaitika mudhorobha andizive kuti mapurisa ekanzuru vari kudhila sei nemishikashika mutaundi
noti mapurisa ekanzuro chete even ZRP anzi mota yanga ichitandaniswa nemapurisa. Ndakanzwa kuti munhu uyu akasvika akanopinda one way ndizvozvo anditika Ines Therese achibva abatwa nemapurisa zvikanzi watyora mutemo akanzwisisa handi unoita sei unobhadhara achibva kucharge office achidzoka achibvona motikari ita sei yakrembo panodoti regai nditevere chi vesity park right ukuwo mushikashika uri kumhanyiswa nechi nepolisi ndiye paka usadaro munhu kutapsuliwa kupondewa. Tagara tichitaura nyaya yokuti tingadhire sei nemushikashika nevakomana vemakombi. Ndiani ari mukateo yemushikashika atizive. Takambobata senyika mutauri wemapurisa pano commissioner Nyati handi commissioner Nyati rekoti veHarare vachakanza uri kunditaurireiwo kuti zvechokwadi senyika tatopererwa kushaya kuti toita sei nenyaya yemushikashika. Vanhu vari kutsikwa everyday ndizvozvo. Wakatarisa pane vanhu vatsikwa so far muholiday muka uchaona kuti vanhu ivo vakawanda. Patanga chitarisa mastatistics ari kubva mapurisa muChristmas it was 23 vatsikwa nemushikashika. Tarisaone nokuti ukamhanyisa mushikashika anozota nemhosva hamiri paenda napo ipapo one way anenge achingokakata akaenda ikoko haana nguva yekuita seyekubatanidza zvinhu asanganikwa naye kungotsika chete. Handizoti nyaya yemushikashika iri kumbopinda mucabinet nhasi Thursday ko cabinet yakambovhara asi ngatifambire nyaya iyi Philip handitika inoda kuenda kuna ofisi ya Kundakindi Home Affairs Honorable Kazembe. Please Honorable Kazembe usati please uchichoka pano afonere ndizvozvo kana zvibvira mangwana towabata totaura navo. Dambudziko iriri rinenge ratiremerei kumapurisa rakuda ofisi yenyu minister kuti mubve mangopedza zvamuchose. Dai zvichibvira uri ngatitange nomutauri wemapurisa vakomishona Potemba Nyati ndizvozvo tivabvunze kuti semapurisa vatora matondo api ekuti vadhire nemushikashika. Kanyemba nyaya iyi yemushikashika inozongoya takuitaura pawireless kana paita maincidences vatagara tichitaura wani paitika zviitiko ndo painonyanya kuti takuda kudai so but hongu tinogara tichitaura izvozvizvi hatizivi kuti ndo pakuchitorwa matanhero ekakuti zvichangopera zvakadaro. Kanzuro yeHarare kana ari masignage kana ari maroad markings ngapave nemaroad markings ari clear ka ndizvozvo road kana yagadzirwa takagara tingozvitaura Kanyemba izvozvizvi mugwagwa holiday amaifanira kunga dai muchimaka marodhi maamuri kuholiday amaifanira kunga muchivhara mapoto maamusipo endakona Robert Mugabe nambuya nehani naHarare street uri kubva uri kubva kuLabour Court handitika uri muna Robert Mugabe obva watena right uchipinda muna Harare street hapasi kumbooneka kuti unopaka papi mvura yakanjenga ipapo pese handisi kuziva kuti havasi kuziva here kuti pane mvura. Munhu weparking anenge atoripo ipapo achitobhadharisa wakatoregedza iwo manhingiri wakomana zvisimbi vakutokuklemba vari kunyanya kurerekera kunyaya dzekutora mari asi service delivery hapana. Ndo dambudziko riripo. Vanhu chamuyai nemunyuka vanhu vari kudherera ndipofuna nchama. Local government minister local authority Minister Garwe then kutransport kuna advocate Felix Mona kuHome Affairs kuna Honorable Minister Kazembe. Vanhu vari vatatu ava ngavambogara pasi vaite muonera pamwe ndizvozvo vaite chisungo chiri kuincluda mapurisa VID or transport ministry then local government chatopa pamusoro pevanhu vamakatuma basa kusanganisira meya nokuti zviri kuitika zvacho hakuna service delivery riri kuitwa zvinhu zviri pachena kutora pendi ouya zopenda road otora signage oisapo kana ari mazuva ano unenge uchishanda netechnology hona kuexhibition kwatandiri kuagriculture show kuti technology yatora sei
macompanies aruradza kuti uyai technology tinayo endai munotora zvinhu zvinenge zvichiratidza zvichipenya zvichiratidza kuti rodhi yakamira sei. Ndakafara kuti pane project yemamita iri kuitwa neHarare City Council. Vade kutsvaga kambani yokubatana nayo kuti vagadzire dhorobha. Vanyedere zvakanaka ogadzira mamita ekupaka. Mamita yamadzi. Hamanje kana kuri kuchitungwiza zvauri tauzengezawo. Pane mamita manyoiwa yarutaura plastic ata $20 Okay. Pane esimbi akudhara saka kanzuru manje amenoti ndiani matsotsi vari kuya manheru vachiinspecta vanoti wapa chine esimbi apo mangwana uione iripo inenge yabviswa mvura ichirasika. Ndakaona pane akatobiwa mudhorobha avenues bhozi vakanga vadaro kanzuru inobva yauya yobva yati tauda kubhadharisa faini $700 kuti utenge mita ipi. Zvinoitika pachitungwiza hatinakana zera nawo. So zvandakachataura Philip ndezvekuti dai waro Second Republic yakapa mukana kuti tsvagai vekubatana navo mushande navo. Dhorobha iyi inoda kugadzirwa partnership munyedere taundi bwino sezvakangoita panyaya yekutakurwa kwemarara. Tarisai mona ndiyo pomona yakaita sei yakapindira endi marara ari kutakurwa. Zvakuda kutoti paite futi nyaya dzekugadzirwa kwemigwagwa, nyaya dzekuiswa kwemalaitsi, nyaya dze taundi yache kanyemba mesi. Iwe vagari vekuchitungwiza rega ndoni ichitungwiza vari kuchema nezuro pakazovharwa pamadrinks apo vakasvika patraffic light repa apo uchitena paWayvalley. Rodhi iyai yamanje haisati yaane nguva yakareba yagadzirwa. Ndio nokuda kuHoughton Park ndizvozvo iri kuwawa kufamba njira imweyo. Takatomboudza honorable minister mona ndiye Sunningdale kawe. Ndi Sunningdale kunobata Houghton Park. Yashata njira imweyo yashata. Hanzi chichemo chabva kuchitungwiza chiri kuti tiri kukumbira rubatsiro kuti zvimwe tingabatsirikane. Ndiri mugari wekuchitungwiza kuzengeza 2 tava ne 2 months tisina magetsi. Taedza kuita follow up kukambani inoona nezvemagetsi asi hapana chiri kubetsera. Right, tokumbirawo kuisirwa dambudziko iri pachimuti. Zvimwe dambudziko redu ringanzwikwe. Transformer iri kunzi yakatsva last year November mvura isati yatanga kunaya. Engineer Chukuvira ndivo vari kuchitungwiza nema transformer. President wakamboenda kunoona matransformer ande zvipane chirongwa chematransformer mawandiro akaita vanoona engineer Chukuvira ndio area manager engineer Chukuvira itaika kuti sengeza 2 vachema nhasi tumirai motokari netransformer ende ikakonza nemawandiro akaita matransformer nemawandiro akaita magetsi. Ishamwari yaboss teacher boss teacher udzai engineer Chukuvira. But kanyemba manje dedi mabeta adini ngrini weekend vanotoda mangwana chaiye. Mangwana sure kwakuna technology rekuti tiri ipapo anogona kungochinja online. Taurira boss zvemunyati mangwana mangwana kanyemba bye Philip. Boss Manchester United kuti ubate baba mumu yakadhirowa nezuva. Chelsea yacho yakatanga nekurohwa nakuti munyowa. Ndikuona kanyemba bye Philip.